Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndiri kusangana nenyaya panapa wamanaka iri kutonzi ndo intensive care iyo chimwe chipatara chemuzimbabwe icho. Nyaya iyi yabvira kudhara ichitenderera. Inini ndakatoikandirwa direct kuinbox neumwe munhu achindiratidza kuti shamari onawo zviri kunzi zvakaita rusape intensive care izvi. Zvinhu izvi uchiita zvekuudzwa dzimwe nguva unogona kufungidzira kuti pamwe uri kunyeberwa, asi ukazozvitarisisa ukazosangana nazvo iwewe direct kana kuti ukazorwara ukazoendako ndo paunozokwanisa kupupura zvinotaurwa nevamwe zvezvekuti hunge wapotswa kuti uzokurukura. Muri yeZimbabwe ndo situation iripo iri kuitika muzvipatara zvedu zvemuzimbabwe. So ndisingakupedzerei nguva, pane audio yandinayo panapa iri kutenderera yeumwe munhu muzimbabwean ari kuratidza kunetsekana nethe current situation, maitikiro ari kuitika zvinhu zvese muzimbabwe. Zvinongoda kuti muite patience chete muchinzwawo mafungiro ari kuita munhu. Ende kana imimi pane vamwe venyu pano vanofunga kuti vane mamwe mafungiro kana kuti vane zvavanokwanisa kunge vachitaura kana kuti vachicontributa, namba ndidzodzi dzandichakuisirai pascreen. Mosara muchiteerera this audio. Kana mapedza kuteerera monyatso-like this video muchindiudzawo kana muchida kukomenda mafungiro enyu pamusoro pezvinhu zviri kutaurika paaudio inei kana kuti pa situation yekuintensive care yekuti munhu akarara pasi iyo. Mukoma kulendi makasimba ino. Ndinofara zvangu kana muchifara ino. Mukoma kulendi tine nyaya ndoda kumbotaura nemi panapa. Pamwe mungazoipostawo kumasocial media platforms enyu ikafamba ikanzwikawo nevanhu vakawanda. Nyaya yandinayo yakamira yakadai, so yakangoti nyaya dzakati wandei, saka ndichangobata dzese. Muri kuona mararamiro atakuita muzimbabwe so far. Mararamiro atakuita ari kurwadza, ende achirwadza akadaro haana anotarisa. Hurumende yatinayo yakangofanana yangoti yakangofanana nababa vakaroora mukadzi ane vana vake kudaro. Ndo treatment yavari kutipa. Because mukada kutarisa munzvimbo dzinonzi ndo nzvimbo dzinosapotwa ZANU-PF stereki, matamburiro anoitwa munzvimbo idzodzo kubva kuzvipatara, mishonga hakuna, kana mota zvayo yekutakura murwere chaicho hakuna. Dzimwe nzvimbo hadzitori namagetsi pazvipatara ipapo, zvokutoti nyange pakanzi munhu anoda kuita operation anogona kutongosvika pakufa. Vanhu vachitotsvaga kuti vowaniti mota yekuhaya itakure munhu mubvisa ipapo kuenda kunobata kunenge kune hospital. Endeko zvine zvakurwadza kuti kune hospital yacho road dzacho dzakafa, kunenge kuri kure. Because mukatarisa kunana masvingo chaiko chaiko pinda munana masvingo munana Mwenezi, kunana ingava Mwenezi East, Mwenezi West district. Nzvimbo idzodzo dzipfuwa zvokuti mukapindamo munonzwa tsitsi. But vanhu varimo, vanhu vaya vakaiswa fiye yekuti ukataura chokwadi warwisa hurumende, ende ndo zvinhu zvakagoneka mwane ZANU-PF izvozvo, kuti ukataura mararamiro anoita vanhu muZimbabwe unobva wanzi uri kushora hurumende. But chinhu chinokushamisa ndechekuti pakarwara ichi chigure chavo chinoimba zvinziyo zvavo zvisina basa zvekuZANU-PF, chifu wenje ndo chicharamba akatobuda achitotaura kuti chifu wenje ari kuenda kunorapwa kuSouth Africa. Kureva kuti muZimbabwe hamuna zvipatara zvinoshanda zvinokwanisa kurapa vanhu zvirwere zvakaita saizvo. But
nhasi chezvinhu vakanzwa kuti ndataura inini kuti zvipatara muzimbabwe hazvina mushonga, ndinosora ndakutotsvakwa nemacid nemacio, ndakutotsvakwa ari kupi munhu ataura izvo, ari kushora hurumende, ari kurwisa hurumende. But ingawani inini pamunotaura kuti azoenda kunorapwa kwakati, azoenda kunorapwa kwakati, mune musiri kushora here? Saka uroora chokwadi ndechekuti vanhu vese vano vachisapota ZANU-PF vanenge vachichiziva, but rimwe levha racho rekudzungaira kana kutya kwacho kwakanyanya. Inini ndakambofamba munzvimbo dzandiri kutaura idzi, muKomakuland, munana Mwenezi West, Mwenezi East, vanhu vari kundonyatsokuziva upenyu hwavanorarama hunorwadza. But unoshamisika vanhu ivavo vachinzi ndo vari kusapota ZANU, ndo vari vachitotaura kuti haidi, tiri kuona mapurojekti ari kuita. Because ndine zvipatara zvandinogona kukuverengerai zvakawanda zvandinoziva, zvekutoti ukatosvikapo hapatorina kana piritsi remusoro zvavo, hapana kana ambulenzi zvayo inotakura murwere. Then hurumende yobuda ichitaura kuti iri kuda kutexta vanhu because hurumende haina mari. But tine munhu muZimbabwe akapfuma kudarika hurumende, nekuti zvimwe zvinhu zvine zvichifanira kuitwa nehurumende zvinotoitwa naChivhayo. Wotoona vanhu veZANU vachitobuda vachitofara, maofficials eZANU chero vari muhurumende votobuda vachitofara kuti at least Chivhayo abatsirapo, waita so. Kunondodza nemaminerals ese ari muZimbabwe, tinomboda mari inobva muhomwe yeChivhayo here kuti hanzi inzi yabatsira kuzifa kana kunzi yabatsira pakati. Kandi hatitombodi kana mari dzokunzi hanzi Magaya ndiye akazobudisa mari yekuti zifa ikwanise kuprinda majezi, kana kuti hanzi Scott ndiye akazobudisa mari yekuti zifa ikwanise kuprinda majezi. Nemaminerals ari muZimbabwe kutosvika paextent yekuti titori nemunhu akapfuma kudarika nyika, then munhu wacho hapana paunomhanza kunzi ainvestigatwa kunzi mari ari kuiwana kupi, because zvinhu zvakaomera nyika, hazvina kuomera munhu kana kuti vanhu vashoma, zvakaomera nyika yose. Saka uyo ari kuita mari ari kuiwana kupi, hazvitsvagwe zvese izvozvo. Saka zvingori pachena, vari kuziva munhu anenge ari behind zvinhu izvozvo, vanenge vachiziva munhu anenge ari behind zvinhu izvozvo, ano mashefa atingazibati. Musi uno vakabuda vachiti hanzi Chamisa adaidzwa kwaari kuda kubvunzwa nyaya yechichi yemastendi akadini akabiwa zvazodini. Tikati okay, it's fine. Zvamanzwa imimi kuti pane zvinhu zvisina kufamba zvakanaka, Chamisa haisi nyaya yekuti mumudaidze mumubvunze explain zvakamira sei. But vamunangagwa vakamensheniwa kapa audio yetaura kuti kwaiva vasina kudaidzwa. Ko vamunangagwa zvavakamensheniwa paGold Mafia vakadaidzwa vakabvunzwa here? Ko vamunangagwa zvavakamensheniwa panyaya dzematenda ema40 million naChivhayo vakadaidza vakabvunzwa here? But uri kuona chinoitika chekuti munzvimbo dzandiri kutaurira idzodzo dzinenge dzichiita kunge dzinosapotwa ZANU, hakuna kana munhu wani anoenda paFacebook ikoko, hakuna kana munhu wani anoenda paYouTube, kana anokwanisa kuteerera hake Studio 7 paWhatsApp. Ndo nzvimbo dzaya dzakaudzwa kunzi Studio 7 inonyepa, musaiteerera. Vanotoita redhiyo iya yekuti kana vakanzwa kuti kune zvaitika zvinoda kutaurwa naPresident, vanogona kutoenda paraini 1 kana pamba pemunhu wani anenge achisapota ZANU, anenge akatenga chiredhiyo chebluetooth, ndo kwavanoteerera news dzichibuda paZBC kana paStar FM pachitaurwa nhema. Vodobva vachiudza kunzi hanzi Ziggy ndo strongest currency in the region. Vodobva vachitaura kuti saka Ziggy rine power riri kushanda, vachinyepa. But vane vachinyeperwa zvinhu zvavari kutoona kuti kumaraini kwavo kumatownship Ziggy harisi kutoshanda, but vanozvinyeperwa paZBC votobva vachibvuma kuti zveshuwa hanzi Ziggy rine power.
saka uri kuona kuti ZANU-PF iri kutorawo advantage yevanhu vasina kuenda kuchikoro. Ndosaka uchiona vakuru vatinavo kuti zvezvikoro havana basa nazvo. Chinhu chavari kungoda vanhu kutraina, infact kutraina varakasha, vanhu vekuzoshandisa kurakasha ndo vanenge vachida. Zvekuti hanzi vaende kuchikoro vadzidze vazoita vachihaiwa havana basa nazvo, because chinhu chavasingadi munhu anofunga anozorizena kuona kuti no izvi zvakashata, izvi hazvisipo, izvi zverong, izvi hazvisiri, ndo zvavana vasingadi. Ndosaka uchiona nawo muZimbabwe tava nemunhu muimbi chache akaimba mararamiro anoita vanhu muZimbabwe anobva anzi ari kuimba politics, ari kushora hurumende. Vana Japraiser pavaimba vana kutonga kwaRugamba vaita seti havaverengwe pavaimbi vanoimba politics vana Japraiser, because anoimba achivatsigira saka vamuise ipapo. But Wingy D anonzi anoimba politics because Wingy D I don't think kuti that guy anotambura zvokuti dzimwe nziyo dzaanoimba achiita kunge ari kushupika anenge achitotambura zvekudai. But munhu akatora kutambura kwemaZimbabweans akakuita kwake, saka paanoimba zvinhu zvaya zvavanobva vati aiwa ari kurwisa hurumende, saka ari kuimba politics, zvekuti anosvika paextent yekuti haachatotenderwi kufamba munyika akasununguka, haachatenderwi kuita mashow akasununguka zvinenge zvine chekuita nemusangano kunzi. Saka vanhu veZANU-PF vanotombomhanya vonoona kuti kwakamira sei, aimba kuti kudii, zvekuti hurumende inotadza kuzeya mamiriro ezvemari kuti okay, chekudonedza ikonomi chii, toita sei kuti vanhu vabatsirike, vachitsvaga plan yekuti Wingy D tomuita sei, Chamisa tomuita sei. Vana Mutukudzi vaimba politics, vana Mapfumo vaimba politics, vana Hosea Chipanga vaimba politics. But zvinana Chief Wenje hazviimbe politics, vana Japraiser havaimbe politics. Zvese zvivanhu zvavo zvavanoshandisa kuti asese havaiti zvepolitics because vanenge vakarekera kusaidi kwavo. Saka uri kuona kuti tingati inyika here kuti kana muparidzi chache anoparidza shoko raMwari anogara achireceiva mameseji emathreat, anoteerwa pese paanofamba nekuti aparidza chokwadi. But vana Magaya vanoshandisa kutsvaga chaunga, vana Mutendi nanani, ripo rimwe benzi sori ndifunga ndiani ndora vanoti Wimbo, kana kuti hameno kuda webenzi rinopinda cheche kwa Wimbo raitaura kuti hanzi isusu kana uchitenda muchechi yedu ukasapota Chamisa ukasapota Triple C unenge uri waSatani, because Triple C varungu ndivo vana Satani ndo vakaroverera Jesu. Ndakabva ndanyatsoona kuti ndo level rekudzungaira rinodiwa neZANU-PF, zvekuti iwe unobhiliva kuti varungu havadiwe naMwari. Vakomana nyika yedu amenoti yakarewa Chiwenga paitaura nyika yedu inoda kutoroyonorwa, aitorevesa vanhu vari munyika yedu takaroyiwa, handisi kuti takaroyiwa sei, zvekuti unofungidzira iwewe kuti Mwari akada imimi vanhu veZANU-PF chete muZimbabwe, nokuti varungu vari kuEurope kana kuChina kana kuRussia havadiwe naMwari, ivo vakasikwa naMwari. Mungoti hanzi Mwari anoda imimi muZimbabwe chete nekuti masapota ZANU-PF. But Chiwenga paaiparidza achitaura nyaya yekuti hanzi vanhu vakafa muHarare CBD 2017 havana kufa kwavo hakuna kukonzerwa neopposition, zvikanzi aiwa ataura zvisiri izvo. Saka akurwisa hurumende, but zvanga zviri pachena because opposition yanga isina pfuti, haisiyo yakapfura vanhu nepfuti, vanhu vakapfurwa nemasoja akapiwa komandi kubva kuZANU-PF, ndo chakwadi chaingoripo kaya. But vanhu vakazviramba kuti Chiwenga ari kurwisa hurumende, but aitaura zvakaitika. Munoda imimi kuti munhu wese
angotaura kuti ZANU-PF chinhu ZANU-PF yagona, ZANU-PF yagona. Nyangwe zvikanzi munoti munogona, hamuna kana pa1 pamunotadza mongogona zvese. No, hatingataure tichidaro, because chokwadi vanochisiva vanhu veZANU-PF kuti yatadza kutoungana. But nenyaya yekuti ZANU-PF yakagona kuti yakauraya ikonomi, ikauraya maindastry, so that munhu wese muZimbabwe anobva avapuwa zvekuti munhu wese anokwanisa kunamata Chivhayo, munhu wese akukwanisa kuteerera zvinodiwa naChivhayo. Chivhayo akati sapota ZANU ndikupe mota, munhu wese anofuta kudaro, because munhu wese ari kutambura hana. Saka ndopatinoti isusu vanhu vakushandiswa naSatani muZimbabwe, noti neZANU-PF, because ZANU-PF iyo pachayo atori Satani. Ndosaka uchiona vachiti kana vakapa munhu mota vakanzi komadiwo kumboisa kuzvipatara, vanotsamwa, vanobatikana, vanoti hamuudzire munhu zvokuita nemari yake. Munhu anenge achibatsira vanhu, hakusi kubatsira vanhu, because kubatsira, even kana mubhaibheri paitaura kupa vanoshaya. Saka kana iwewe uchidira vanoshaya uchinopa vanazvo, hakusi kubatsira kuno kuchita Chivhayo. Ari kuzviita nekuti vari kutsvaga rutsigiro rweZANU kuti irambe iri mupawa. Ende uri kuona zvinoita ZANU manje kuland, meno kana makazvionawo, ZANU-PF zvainoita ndezvekuti inokutora kuti toda kushanda newe, yomeka sure kuti unofuta kukomita crime yavanenge vainayo. So kuti uri kuona crime yako takuisa pasaidi. Saka iwewe kuti uve safe pacrime yako unofuta kusapota isusu, because tikabva pachigaro unonyura. Kana kuti ukangoda kurasa saidi, tinobva takuhura nyaya yako yatombokudaidza tokuferefeta pichana, tombokuvhundutsira. Ndosoka uchiona vana Magaya nana Makandiwa vachinoshandiswa kukambena machechi avo, vatori nenyaya dzavo vakomana vaya dzekutoti vakada kuti aiso inongodzi tovhura dhuketi renyaya yayo, anobva adzoka mulaini obva atanga kuvatsikira. Zvokutoti vanhu vakatoita sana advocate Nelson Chamisa vari kutoshayirwa nyaya, but zvokutodai vanga vari vanhu vekuti vakamboshanda neZANU kumashure ndobva vamukire ndobva vakomita dzimwe crime, vangadai nanhasi uchiona vachitodhenza chuni inoridzwa neZANU, because ana achingonzi ukangoda dai so tovhura nyaya yaye, anobva apinda mulaini ravo ravanenge vachida. But nenyaya yekuti manje havana chekuti vanopomera kuti hanzi Chamisa ane mhosva yakati, kana kuti Chiwenga ane mhosva yakati. Vangadai vakamusunga kare, mupesa anoparidza anonzi Chiwenga wewe, vangadai vakamusunga kare, bari vanoshaya kuti tomubata nemhosva ipi. Tomubata nemhosva yekutuka maprofita enhema nemapasta avo enhema, voona kuti haiite manje. Saka vanhu vachizama kutsvaga vati tomubata sei. I remember rimwe dhei achiparidza mufesi iyayo, ndobva atanzi ndareceiva message akanzi pane vanhu vatumwa kuzonitora. Akatoti kana vatumwa kuzonitora ini handichamire kurova shoko, ndakuramba ndichirova shoko kuti vauye vazonitora ndichirova shoko parara. Saka vanoda kuti munhu wese, even kana Mwari chaichaika, atye kutaura chokwadi, kuti vanhu vangu vari kushungurudzwa neZANU munyika, achingoti hano vanhu vangu vari right, vanhu vangu vari right. Vanhu vese vari munana Mwenezi vakapiwa minda kumapurazi, nhamo yavari kuona ikokoka muzvikoro hamuna kana kuvakwa, hamuna kana chivanodzidzira kumatanda, vakapinda muzvikoro zviri mumapurazi vakapiwa vanhu kunana Mwenezi. Kune kumwe kunonzi kunana Tiger Bag Chisvini hameno kumapurazi, kwekutoti vakatoona mota kana vanhu vakuru vanotombomira kusakura munda vakaita mota iyo hatizivi mota kuno ndeyani. Hakuna rodhi, hakuna chipatara, hakuna chivanhu vari koko vanorarama life yekurarama nengoro, kuti munhu akarwara anotakurwa nengoro. Manje kana iri nguva yekuti zvipfuwa hasi kuvharirwa, munhu akarwara usiku momuka usiku motanga kutsvaga nemadhongi kuti asamucharumwa nemapere. Saka uri kuona vanhu vaya havasi kusapota ZANU because vanoida, vakatyikidzirwa zvakanyanya, especially 2008
Akani ndakazviona, ndine zvandakatoonawo, tikatoona kuti vanhu vaitotya zvekuti kana padheni kutaura kuti zvakashata zvanga zvisingatotaurwi. But manje nenyaya yekuti umwe neumwe kana achingokura zvekutoti kana nesu patakatozvarwa vabereki vedu aisatombosiva kuti tingazombotaura zvepolitics, but umwe neumwe ane chaanozongoita kana akura. Umwe anozongokaruka akutongotaura zvepolitics, umwe anotozongokaruka akuinda mupolitics, umwe anotozongokaruka akutoitawo zvakachinakadai. Saka urikuona, but ndobva tetoziva kuti vanhu vaya hakuna munhu anoda zano, vanhu havana kuudzwa nzano yakanaka. Urikuona ukatosa zvaita Advocate Nelson Chamisa, kana vanhu vanofamba naAdvocate Nelson Chamisa vakasvika paunosvika, so vachitaura nevanhu, so vataura nevabereki, isusu tikapinda pachigaro tichakuitirai zvakati. But ndine maMPs ezano andinoziva vaiuya vachiita misangano kumaraini kwenu. Vamwe vacho vakazodyiwa vaiuya vachitaura kuti kana uchida kudya sadza uchiguta nemhuri yako, vhotera zano. Uri kuona musiyano wevanhu vacho avari kwevachiti isusu tikapinda pachigaro, zvipatara tichagadzirisa, zvikoro vana vachadzidza mahara, migwagwa tichagadzirisa. Vari kutaura zvakanaka zvavanoda kuzoita kana vapinda pachigaro. Ava vari kutaura zvakashata zvavanogona kukuitira kana usina kuvavhotera. Saka munhu wese ari kuvavhotera, not because anovada, but nekuti anovatya. Ndosaka uchiona ichizombopota ichishandisa machechi akatanga mapostora ana Mwazha, Mugodhi, Marange, Johani Masowe. Mostly vanhu vari kokoko havana kuenda kuchikoro, kana vanenge vakaenda kuchikoro vacho vanenge vakakolonizwa nechitendero zvekutya mutungamiri wechechi, kuti kana Mwazha akangoti support ZANU-PF or leave my church, unenge une belief naMwazha zvokuti ungatoprefer zvako kusapota ZANU than kubuda chechi yaMwazha. Ndo advantage yavanotorera vanhu. But dai vanhu vagona kutendera mufesi anonzi Apostle Talent Chiwenga nekugona kuwana nguva yekumuteerera vakanzwa shoko chekuti Zimbabwe yaigona kuronorika yai, munhu wese kusvika akutanga kufunga kuti okay, kunamata Mwari hakusi kudzvanyirirana, kunamata Mwari hakusi kusapota zvakashata because unotya munhu. Vafundisi vese kutaura chokwadi chaanotaura kuti no, pari wrong, muri kutungamiri wenyika, maresva apa maresva. But chokwadi hachina kubvira chakadiwa muZimbabwe zvokuti dai even vana Mnangagwa pachavo dai vanga vari vanhu vaitaura chokwadi, unomera nechokwadi, dai Mugabe asina kumbosvitsa nyika yaya paakaisvitsa. But nenyaya yekuti vaisada kuudzana chokwadi, ndosaka Zimbabwe yasvika payasvika paya. Saka tiri kuti isusu vana veZimbabwe kana tikasafunga, tikasachenjera, tikasavhurika kuona tiri kushandiswa nemakoronyera, iwo unondofunga kuti hanzi nemaomero akaita zvinhu muZimbabwe takapawo masanctions kuti tisatengesa gold redu zvakanaka, kuchivhayo mari anoiwana kupi? Ngainvestigate ikaona kuti mari anoiwana kupi painobva mari. But nyaya yeti manje vanoziva panobva mari, kana muinvesta akuzviziva. Hazvizikanwi nemunhu anobva kuZumba, Maramba Pfungwe kana nana Masvingo nana Mwenezi kumakoronga kusina network, wekuti havatozivi kana chinonzi Facebook chaicho haachizivi, kana kuti angateererawo Studio 7. Kune vanhu vaya vekuti havagoni kuona chakamuipira, anotomirira kufungirwa kunzi ano ichi chakaipa chirega kudai, chakanaka chirega, haatozvizive. Zvokuti kana vabereki variko havana hanya nevana vavo, dai vanga vane hanya nevana vavo vaifunga kuti nemafiro akuita education munyika, future yevana vavo ichange yakamira sei. Ndo pavaifanira kuti vakakuona kuti ano ZANU-PF iri kukanganisa. Kozi kana uine hanya nemwana wako iwewe, zvokunotanga kufunga ifuture yemwana wako, dokisaka future yemwana wangu ichange yakamira sei. But kana usingafunge future yemwana wako, kuti usingaoni kuti future yemwana wako iri kufamba zvakanaka here, kana kozi pachokwadi chaipo ukada kutarisa future yevana izvizvi under leadership yeZANU-PF unonyatsoona kuti future yevana iri kuinda musango.
kuti mwana ari kukura kusina ATM inoshanda munyika, magetsi anoshanda kuzvikoro. Yango mukada kuti muite makombiyuta pachikoro munomaita nei? Magetsi anodzima every hour munyika. Project yemasola ekugwanda yakaita sei? Yakangonyararwa. Gold mafia yakabuda yakaexposa zvinhu zvese zvikasara zviri pachena. So vamunanga kwa havana kana kubvunzwa, hapana kana chakabvunzwa. 15 billion yakangonyangarika, hakuna vanga vari ikoko kwaChiyadza nhasi. Handisi kuti vanga vachidei vana Chiwenga nevamwe vakuru vemasoja, handisi kuti vanga vachidei pavakangonyangarisa mari 15 billion karova. Vanga vari handisi kuti vanga kuda vanga vaenda kunotarisa kuti hapana imwe yakanyukira futi here, because hapana pavanosvika vakasiya vasina kubvuta bvuta.